Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, mastreets esocial media ima ndinoswera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Aya vazukuru ka, ndanga ndisingaziva kuti Kapfupi anorepa ize. Baba nga ayoyoyo, aiwa, baba nga vazondinakidza nhasi. Hameno zvikafamba zvakanaka kumba nezvandazomuona achiita nemabhebhi pavhidhiyo ravo rabuda about 5 hours ago ka, hameno. Right, chiteerera, kana wanga usati wasubscribe pathis channel, ndinobva ndakukurudzira kuti hapana chekudi, hapana chekumirira. Subscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega patino uploada a video you will be notified. Handiti? Thanks very much, thank you very much nesupport yese yamunopa pachannel penyu, musha wedu uchikura, basa richienda mberi. Ehe, so mukufamba kwandinoitawo ndichionawo zvinenge zvichiitika mastreets esocial media, Dhuma Dhuma naDJ Shugeta featuring Kapfupi, handiti? Vane chingomowo chavo chinyowani chavabuditsa, hanzi Zamunandi, ndizvo Zamunanzi, something like that, handiti? Pataurwa nechirudzi, chirudzi, handiti? So vhidhiyo rabuda riri pachannel yaTafadzwa Shugeta, handiti? YaDJ Shugeta. So nda zvandangoitawo, ina handina godo azukuru, ina handina chinonzi godo zvachese. Ndabva ndatora vhidhiyo rachona, ndaripina pamafirst comments. Handei munoona, ubva wangosiyawo comment ikoko, handiti? Unosiyawo wanyorawo comment and then panapawo futi ouya wokomenda kuti maionawo sei vazukuru, handiti? Ehe, but vhidhiyo iri kufaya, pane mabhebhi, ndezvepamusoro azukuru, ndezvepamusoro. Handisi kuda kutaura zvakawanda. Wana time yekuti unoiona vhidhiyo yachona. Tisapotawo DJ Shugeta naKapfupi, handiti? Ndazoona futi muvhidhiyo, ndafara ndichiona muzukuru wangu Marabha, handiti? Despite the fact yekuti pane kurwisana kwemashoko, hondo dzemashoko dzinotaurwa, zvimwe zvachona futi mastreets esocial media zvinenge zvisina chokwadi vazukuru, zvisina chokwadi. Asi chandoda kukuudzai ndechekuti zvoni, muupenyu ka pane anonzi maups and downs, handiti? Vanhu vanogona kusawirirana, vachiwirirana, vachisawirirana, zvinodaro, handiti? So let's go and watch this video, mumboonawo Kapfupi achirepa. Ane ndokurepa kwachona here? Hey, naUncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chibva tati chi much love.